Sezvantambotaura zviya kuti ndiri kuenda kundoona Primrose na Black Seeds. Right, tasvika now. Ndo patave panapa, right, pamba pa Sister Primrose. Tafambira nyaya dzacho. Sezvantambotaura zviya kuti kune vanhu vane mibvunzo yakahenga isina kupindurika, saka tinongozvizwira patsime. Tadireiko kuswera tichipindura ivo vanhu vacho varipo nai? Vanozvipindura vega. Number 1. Number 2, tikudzokorora zvekuti apa chirongwa chedu ichi chiri serious. Chirongwa chekutorevesa chaiko chekuti tichitoda kuzotoona ma results ari positive. Ndodo murume ane vana vake, ini ndino wana vangu. Tinokwanisa kugarisana. Kwete murume ane vana nemukadzi andidi. Ko brother vasina kana mwana kana mukadzi. Vanonetsa vanhu vakaita seiwawo asina kana mwana anonetsa. Agoni kuzobata vanangu zvakanaka. Anenge ati ndatoda hangu zvakadaro. Munhu akadaro ari tricky. Nekuti zvinoitika pena vanhu vakadaika. Achandida newana wangu handitika, achandichengetera wana wangu. Pachazoita vanomufurira kuti wakapusa seko unozviwa sanzu nemanhingaro. Saka inati ndoda murume atone wana vake. Alright. Sister Primrose, imi muri kuti handisi kuda vanhu vanondifonera vachiti vanoda nhamba dzaex wenyu, handiti? Ko kana vari kuda kundowedzerawo nhengo, because izvozvizvi ndinotori nevamwe vari kutondinetsawo kuti dai Sister Primrose vatipawo nhamba dzaex wavo, because hatida kuwedzera nhengo. Handikwanisi kumupa nekuti munhu handitodudzwa nezvake. Handitodi, ngavasadomboda kukudza BP yangu, handitodudzwa nezvake munhu iye, handitowapi. Makanyanyoitira nei nemuchinda kunze kwekundowedzera nhengo chete? Zvimwe zvakatotadzirano yedu. Zvimwe zvinhu zvamusina kugona hazvitauriki here? Hazvitaurika, handisi munhu anokufukura hapwa pese pese. Pane zvimwe zvisingaiti, ndinogara zviri mumwoyo mangu. Alright. Handikwanisi, handitodudzwa nezvake munhu iye, handitodi. Saka hazvina kukanganisa here pakufunga kuti varume vese ndo zvavari? Ndo zvavanondikanganisa, ndinoda kuti mwana murume vese ndezvari. Ndinotonomwa aitondiudza kuti murume akakutora akatanganiwa akakukanganisa pabrain zako. Nekuti murume wese nyange ari kutaura chokwadi nomwe chiringoti ari kunyepa. Ari kundinyepera. Saka muchakwanisa kuadjusta here manje? Kuti uzive kuti aiwa kune vamwe varumewo vanotori genuine vari serious. Besides. Tinokwanisa but kana achinge azouya kwandiri ndozvinonyatsoona kuti munhu ari serious. Varume vanoti vazi kuuya kuno kuHarare kana kuuya kwandiri ina handidi. Munhu ngaandifambire kunoku. Anoda nezvangu anondifambira kuno. Baba Matiki, muri kuzwa zvekutaurwa naPrimrose? Aiwa, iri munzeve, iri munzika, zvekutaurwa naSister Primrose. Tiri paWatsomba, ndopatiri kuripota tiri nhasi, tiri Utindi TV. Ari kutaura kuti inini zvaakutondikanganisa, ndakutofunga kuti varume vese havasi genuine. Saka chii chakudiwa, vakutoda counseling ka? Ya, zvichida zvakusvika tipinda navo pacounseling, tinozoti zvakamira sei, tinozoti tovabatsirawo sei kuti vakwanise kupinda mumba mavo zvakasununguka. Wanatsonzwisa kuti aiwa havasi vese vanodaro. Vari kwati zvirambe, asi havasi chi wese vanodaro. Alright. Yes. Ngatimboendai kuna Sister Black. Sister Black, right now we are talking to Sister Black paUtindi TV. Regai tinze kuti zvakamira sei Sister Black, makasimbere? Munofara here. Asinofara kana muchifarawo zvenyu. Tiripo here. Good. Nasi tiva kudariko chiko kawedha here. Kawedha. Magomana. Kawedha here tete zongo. Aiwa yakanaka. Sister Black nasi vakarowa kaheti. Nyenasa, kana tusimbi. Kari penya. Yes. Right. Okay, regai tipinde panhaurano yanhasi tina Sister Black. Tinzo zvakamira sei. Sister Black, mungambotipore chidimbu chenyu kuti zvakamira sei, tizoti makamirawo sei, zvakamira 1-1. Tinzweni kwamuri. Chidimbu changu chakamira chakadai. Pane munhu akandifonera. Ini nanguka. Chirongwa ichi ndakachifarira. Yes. Singaiti. Ende ndinotochida. Asi manje chinoitika ndechekuti vanhu vanofunga kuti pamwe vanhu havatori mabhichi zvekutodaro. Saka munhu akatoda kuti itokwereta mari izvozvo zvotoya kuHarare. Ndikati ina handizvikwanisi izvozvo. Zvekuti ndiye kuHarare tisati tawirirana, tisati wambondifambira. Indotoda munhu anondofamba kuya kunoku. Chinonzi kurudo chii?
Yes. handi kubva kuharare munhu achiuya kunoko Yeah, ndizvo. ini ndozoendawo tawirirana handiti kwete kuti ndobva pano ndotsvaga mari yangu inini muhomwe nditotambudzika kuti nditsvage mari yekuendesa kuwana kuholiday ndotambudzika kutsvaga mari yekuenda kuharare kuenda nekudzoka $20 ndo handiti wari serious wachaoneka nekuyepi nekuya kunoko kwete kuti tifambire varume hazviiti. Okay, muri kuzvinzwira mhuri yezimbabwe vari kutizvo aiwa anoda munhu ndiye anouya kune musikana wake kune mudzimai wake handiti bhozi ndo zvine zvichiitika parudo zviri kunzizvo iwe ukandiwo unoshingairira kunewe kwako kuti zviite zvakanaka. Right, abereki ini ndaida kumbobvunza sister Plucky kuti pane vanhu vakanyora mucomment section vachiti sister Plucky mwakasirei imba yenyu, murume akatiza akaenda, imi madii mandogara zvenyu pamba. Ina handidzoki pakumba kwacho. Zvakanaka izvozvo pakuti munhu kana uchirwadziwa kashoma kuti ugare pamba pane pari kurwadza. Kutotsvaga mari ukaona amweni wakuti mainini endai kubasa kutadza kuti vanonga wazvikundikana. Saka handina kusiya nekudava. Okay, dai ndaiona zvese ndiri ipapo handaigara. Alright. Saka upenyu hwahwo aoma. Upenyu hwangu hwaoma. Alright. Ndakambogara ndari nemombeni ndichitofudza mombe ndikati mombe boss dzadziripo upenyu ukaoma vana wakashaya mari ndoendaisa kuchikoro ndotengesa mombe mudanga mombe badzafa nechirwere chakambofamba chiyechi. Pandatoona kuti beta ndisimuke amweni wakati mainini endai kubasa wana unosvika ndino mwana wangu ari mamutaro makagumira ndakamusechi akazotorwa nasekuru ari pagrade 6 5. Sister Prim, pane munhu atonyo iye anyora nhasi chai zvikanzi Primrose wadi watsvaga boyfriend yako 1 since wagara uchitengesa musika uchichengeta vana vako uine boyfriend yako kuchiita zvemusika. Anenge ari kuadvisa kuti hanzi ungotosiyana hako nezvekurorwa zvacho. Anyora nhasi mucomment section munhu iyeyo. Uya tone pfungwa dzakanaka, pfungwa dzake dziri right 100%, hatombomushori. ari padhuze atingirwa drink. Dai tori padhuze munoda kutengera kana chiblack label. Saka zvinoreva kuti zvekurorwa tinogona kuisa kusaidi. Ina kuti kona street zvembo indotozvida kuona mwana ari serious. Saka tiri kuti here iyi inenge iri last option yekuti tashaya munhu anorora. Ndo zvazviri kureva. Ore saka vamatiki. Yes. Comment yenyu. Ndinobvumirana nawo nokuti iwo ndo zvavari kufila zvavari kunzwa kuti ndo zviri kuita panyama dzavo. Ndo zvavari kuona situation yavo yakabuda mairi neyo kusangana izvo. Saka vari kuona kuti iwo vari kudecide kuti tikawana yedu tiri panzvimbo yedu vetenge tiri. I think ipfungwa inenge yakanaka. Apa alright. Anything pane here zvasarira zvamungada kuwedzera kuti kuziisa mhuri yeZimbabwe vasikana? Ini nongoti mhuri yeZimbabwe ka kubuda paTV hazvirevi kuti vanhu wanyanya kuita desperate hysteric. Kubuda paTV kuitira kuti zvinhu zvifambe. Handi kuti tazviparidza kana kuti tanyanya kubva tazogumirwa stereki. Hatina. Right, muri yeZimbabwe ndinotenda kuti mazvinzwira mega zvataurwa naSister Primrose pamwe chete naSister Blacksidis. Right, ndauya pano kuzojekesa kuti tinzwisise kuti donzo rechirongwa chino harisire kungoshutana mavideos toita mainterviews totongotandara zvoguma zvakadaro. Aiwa, donzo rechirongwa chedu nderekuparidza ivhangeri kuti nyika iponeswe, nyika itendeuke, vanhu vabve muzvivi vaende mukutya Mwari, vabve mukusaziva vaende mukuziva, nekuti Hosea chapter 4 verse 6 inoti vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. John chapter 8:32 inobva yati asi muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. So kana tichiita zvirongwa zvakadai so tiri kutorevesa nekuti tinoziva kuti apukunyuka apa anenge atoponeswa, anototitsvaga mazuva ose mumba achiti elda makadini ndodawo kuenda kuchechi
ndodawo kunamata izvozvizvi mukuita kwatikuita chirongwa ichochi kune vamwe vatisina kuisa paTV panapa vatakatoita zvirongwa izvozvizvi vakatowanikwa ende vakutopinda muchechi. Chakaita kuti tisavaunza panapa ndechekuti vakakurumidza kutowana ari padhuze anga achitotsvagawo tikati saka tichakuitirei interview yekuti muonekwe nenyika yese. Sinzi mwatopinda muwanano kwakutoita counseling vanhu vobva vatororana. Saka ndiri kuti inini kune munhu asiri kunzwisisa kuti tiri kuitei panapa. Tiri kuparidza ivhangeri, kuparidza kwakatosiyana. Donzo reivhangeri nderekuti rikapinda mumunhu roshandura munhu, upenyu hwemunhu, munhu opinda muumambo hwaMwari ari panyika panapa, right? Otanga kuziva kuti kuna Mwari. So kune mumwe munhu akatogumirwa asikatozivi akungoita yese. Iye ndiye ate tichida yeye kuti tikagara naye pasi tomuudza tichimuonesa kunaka upenyu, kunaka kwakaita kuziva Mwari, kunaka kwakaita kuziva kuti ndiri mudzimai ndinofana kuwanikwa, handifaniri kupinda nokuti pakasikwa mudzimai akasikwa kunzi ave nemurume wake kwete nevarume. Pakasikwa murume akasikwa kunzi ave nemudzimai wake kwete nevakadzi. Zvandiri kutaura izvozvi zviri biblical, usandiitisa nharo. Ndoziva kuti vamwe vanongoda kutanga kuti chichi, but isusu tiri kutaura zviri muBhaibheri. Zviri kunze kweBhaibheri hatizviziviwo, zvazvimwe. Isusu zvatinobhesa nazvo ndezviri muBhaibheri. So saka tinotevera vanhu vakaita sei vavo tiine chinangwa chekuti tikavaparidzira, tikavaita mainterviews, vakawana varume handiti vanovarora, vanhu ivo havazodzoki kumashure, vanenge vakutofurira mberi vachitonamata vakatanga, nokuti vanenge vakuziva kuti zveshuwa kuna Mwari kwakanaka handiti, right? Pavanotanga kunamata zita raMwari rokudzwa. Zita raMwari rikakudzwa, isusu ndo patinoriwadwa naMwari. Saka mukazoshamiswa kuti saka chichi munoziva here kuti kuparidza kunotobhadhara pachezvako. Hapana pei yaunoenda kuona uko, asi kungoparidza. Vanhu vaya vamunoona vachiparidza, vamwe mumastriti, vamwe mumachechi, vamwe vachizoti chiuyai mugamuchire Jesu, vamwe vanofunga kuti vari kuda vanhu kuchechi kwavo. Vanoda vanhu kuchechi kwavo, but kuparidza kwega, kungoparidza soko raMwari kwagara kunobhadhara. Isusu tiri pana takatochengeterwa ivhangeri yaMwari. Pamwe tingadai tisichatori pano panyika, but kuchengeteka kwatiri kutoita panapa inhau yekufamba nesoko raMwari. So ndiri kuti kana uripo mudzimai, musikana ari kuita basa rekutengesa muviri, but nokuda kwekuti nekuda kwemasituation, asi hausi kuzvida, tibate tikurukure, tifambire nyaya yako, tiigarire pasi. Then kana taigarira pasi, unogona kubatsirika pachirongwa chino. Unogona kutobatsirika pachirongwa chipi? Chino ichi. Usanyara. Handiti munhu anonyara haagwazi. Tibate, unyatsotibudira pachena. Hama dzangu, izvi zvandiri kuita izvi ndiri kungoita wangu, asi kwete nekuda, kungoita nekuti ndashayiwa zvekuita. Ndinozviziva ende ndozvinzwisisa. Hama dzangu, takabatsirana nevanhu vakawanda. Vamwe vari kuita basa rekutengesa muviri nekuti vakafirwa, vakasiyirwa vana, havana imwe nzira yavanokwanisa kurarama nayo, handiti. So vazhinji vanogumirwa. Ndinoziva kuti kune vamwe vanoshora kuti kuzvida kweya isarudzo, kutengesa muviri isarudzo, but regai ndikuudzei chinhu one. Munoziva here kuti kune vanhu vanosvika pakuzvisungirira, kutosvika pakufa chaiko, upenyu hwanetsa panyika panapa. Kwete munhu one, ndofunga iwo unotozviziva. Hapana munhu asingazvizivi kuti kune vanhu vanosvika pakugumirwa zvekusvika pakuzviuraya. Urikuzviona? Zvino ndezvimwe chete nemunhu ari kusvika pakugumirwa ongoti ndakutoita zvekungotengesa muviri. Pfungwa dzedu dzinoguma, dzikashaya vanouya padhuze kuzobatsira, pfungwa dzinoguma. Ndosaka Bhaibheri richiti endai naizvozvo mudzidzise, muparidzire ivhangeri kuzvisikwa zvose. Endai naizvozvo muparidze ivhangeri. Kuenda koparidza ivhangeri, kuenda kobvisa vanhu mukusaziva kovaisa mukuziva, kobvisa vanhu muusimbe kuti vaende mukushanda, kobvisa vanhu murima kuti vaende muchiedza. Ndo basa reivhangeri irorero. Ndimazviona. Saka
dai kwakuri kunzi vanhu vanongozviita zvichingoita automatic, kungadai kusina need yekuparidzwa ivhangeri. So ngatisakanganwawo kuti Ephesians chapter 6 verse 12 inoti atirwi nenyama neropa asi nevabati nevane simba nemweya yetsvina, tinorwa naSatani. Saka Satani pamwe pacho anoita kuti zvauri kuona iwewe mumwe munhu arege kuzviona. Why? Because anenge avharwa naSatani. Saka haachaoni chiri paseri apo. Satani anokuvhara zvekufunga kuti pakasangana denga negomo apo ndo panogumire nyika yetu. Ukaramba uchienda seri unondogumisira wakuZambia, ukaenda nerimwe saidi iri ipopo ukapfuura ipo pakasangana denga negomo unondogumisira wakuBotswana, wakuAmerica, wakuSouth Africa, wakuMozambique, zvichienderana nekuti waenda nesaidi ripi. Saka Satani anogona kukuvhara zvekusatoona, zvekusatoziva. Saka musapa mhosva munhu ari kuti asarudza kuti ndakuzviuraya, asarudza kuti ndakutengesa muviri. Ngatizvipei mhosva isusu tisina kuita basa rekuvaparidzira soko. Ngatizvipei mhosva isusu tisina kuvafambira, tichivapa counseling, tichivadzidzisa, tichivaonesa, tichivapa zvinodikanwa neupenyu huno. Jakobho inotaura kuti zvinobatsirei kuti kumunhu ari kutamburawo muti God bless you, enda nerugare, iwo usikamupi zvinodikanwa nenyama, usikamupi zvekufuka nezvekudya. Saka isusu chikamu chatiri kuita ichi chekupa vanhu zvinodikanwa nenyama, nokuti nyama inoda kuti murume awane mudzimai, nyama inoda kuti mudzimai awane murume. Izvozvo hachisi chivi, zvakasikwa zvakadaro naMwari. Saka basa iro ratiri kutoita tiri kutori serious, tiri kutorevesa. Saka ndichidzokorora kuti kana uripo uri kuona mavideos aya uchiita basa rekutengesa muviri andiri, asi uchiziva kuti zvandizvidi, tibate panhamba dzeUtindi TV dziri pakona padenga idzo, tikurukure nyaya yako. Anditika tikurukure nyaya yako, tiitewo mainterviews newe, tinofamba kana kuti unouya. Chimwe ndechekuti kune vari kunetsana mudzimba, tibatei, tigare pasi, tikurukure, tiise soko raMwari mumba imomo. Hamusati makambonzwa here chimbo chinoti mumba musina Jesu hamuna rugare, mumba musina Jesu hamuna rugare, mumba musina Jesu hamuna rugare, munongotukanwa mazuva ose. Chasaka imba itukanwe, hamuna Jesu mumba umo. Chasaka imba iyi mutukanwe, imire negumbo rimwe sehova, vana vachiona wrestling mazuva ose, baba namai vachingokikirisana, Jesu haamo. Saka tiri kuti ngatibatsiranei hama dzangu, ngatibatsiranei. Hatisi kutaura masingo ega, hatisi kutaura vari kutengesa muviri ega, nyangwe imi baba namai, uyai tikurukure, tigare pasi, tionesane kuti upenyu hufambe zvakanaka, tigare nerugare. Soko raMwari rinotaura richiti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Anditika zvinofananidzwa nemafuta anoerera pandebvu dzaAroni, kwete dzaErodha kanjanda idzi, anoerera pandebvu dzaAroni kusvika kumupendero wenguo yake. Saka tibateika, ko muri kukangazhana seiko? But regai ndikuudzei, kubatsirika kwakangwarira ndiko kuti munhu mwese baba namai, kwete baba vega kana kuti kwete mai vega, uyai mwese. Plus isusu tinoda vanhu vanobvuma kubatsirika. Mukauya muine pfungwa yekuti kwazini ndiri baba, isu tokuudzai kuti apa muri wrong, moti sei manditi ndiri wrong ini ndiri baba? Mune matoramba kubatsirika. Pamunouya for counseling, uyai makazvininipisa, muchigamuchira pamuri wrong, mobvuma. Kana muri imi baba muri kukumbira ruregerero, motokumbira. Kana muri imi mai muri kukumbira ruregerero, motokumbira. Tichida kubvisa ichocho chine kakuzvikudza ichocho, chikabva ichocho, zvinhu zvedu zvatofamba zvakanaka. Baba havati pamushandiri baba pano, havadaro. Ubaba hunotaura hwega. Munotopesira mapfura pakunzi baba makunzi daddy. Nei nekuti mwaplaya role renyu reubaba, kwete rekuita rekugadzira kuti ndiri baba pano. No, hakuna zvakadaro. Ubaba hunogadzirika hwega. Ndichada kuzomboya namai kanjanda, tizombokurukura tiri panapa kuti musangofunga kuti ndiri kutaura zvemusoro mangu kana kuti zvemugotsi mwatsuro. Tiri kutaura zvekuvakana, zvekuenda mberi. Ndo zvatiri kukurukura panapa.
Saka taramba vanonyara. Uye ndiri kudzokorora matambudziko anosiyana-siyana. Vamwe havana matambudziko ekungotengesa muviri, vamwe vane maproblems akasiyana-siyana. Chingorisunungukai kutibata Utindi TV ichannel yenyu, iTV yenyu. Sunungukai vane zvichemo, uyai nazvo tizvisvitse kuvanhu. Kune vakamirira kukubatsirai kunzoku, ndozviziva. Kune vakamirira kuzokuheropai, kune vakamirira kukubatsirai, kune vakamirira kuroora, kune vakamirira kurorwa, kune vakamirira kuzoti vari kurwara vaitirwe zvakanaka. Anditika saka apa ndangoti ndingojekesa donzo rechirongwa chedu ichi kuti muzive kuti tiri kuchiitirei chirongwa ichi. Tiri kuchiita tichitoita basa raMwari kuti vanhu vabve mukusatya Mwari vaende mukutya Mwari, vabve mukusaziva vaende mukuziva, vabve murima vaende muchiedza. Tikangodaro nyika yaponeswa. Iroro ndo basa chairo rinodikanwa naMwari. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu Kristu weNazareta. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi TV ndo kuti thickness. Zvichireva kuti kana washuwira nhau hobvu dzakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda uyai kane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai.